Ndinokudokezai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuva rochipfumbamwe mumwedzi uno waKubvumbi apo tinorangarira makore 27 kubva gore 1996 papfa Renard Kwangwari Gwainda musoro wenyoka Dembo. Mweya wache urambe wakazorora murugare. Wamwe vanoti ndiye aiziva fani anga anousesa uribe mumwe akazohuteedzera kana kuugona. Rekai tigona izvozvo zvinozikanwa nevamwe. Munhau dzanyasi hurumende ipapa yaburitsa pachena kutoti mahumbwe airi kuita vachitambisa vanhu tsotsa nonyaya yoZiG achaenderera mberi. Kureketa kuno wareketayo kutoti kuribe munhu achakona kutenga mapfuta dzimotika pokare nezvimwe zvinhu zvakaita somapasipoti panenge paribe anokona kubhadhara nayo ZiG. Kuno kana ZiG isingagoni kubhadhara iyo peturu nomapasipoti mobva maziva kutoti paribe chiripo kutamba nonguva kuita kutambisiwa zvedu apa kujiwa mari kuri pachena uku. Rekai tigoramba yatakaona ipapa. Iwo hurumende wabva watoti kwaitoda kuti tiedze kuzovakumbirawo mabhizimusi nevamwe wepeturuwo kuti wakone kuzotambira iyo mari yoZiG kana ichinge yauya. Zviri pachena paribe chiripo. Imi kwaizizi ribe nyanga. Rekai tione kwazvinoperera. Apawo kwaibazi RBZ rinonzi Finance Intelligence Unit FIU pokare Consumer Protection Commission waakuda kusimudza musoro ipapa kuti kwaitira kutenderera mumabhizimusi mo tione vari kuramba kutambira mabhondi. Kwai kana waripo vari kuramba kutambira mabhondi tobva tawapanicha. Ndo zvavanoziva kundokoma zvese vanenge vachindoti munhu wese anokomiwa. Ipapa pakaita kunyangariwa. Tinondowanyepa kuti yewo disitadii tandai mabvumawo iwo mabhondiya kumapasipoti nokupeturu. Itai kuti peturu wabvume mabhondi tione kana zvichitekaira. Paribe chizvinu paribe chakadando izvezvi pari kujiwa mari. Apawo makambani nevanhu kwai vanhu vane mari dzinopfuura 100 rozviuru zveiyo mabhondiyo wari kuda kuendesa kumabhengi wakutobvunziwa kuti ko makaiboyepi tipei kuti makaiboyepi mariyo nokudidi hede. Rekai tione ipapa pakaita kunyangariwa. Zvatinogara kureketa kuti zvozano kutoita kuja nguva iripo nokutoti ukanonokera kujako zvinopfikiwa usati waja. Ipapa wangu wakachengeta mabhondi wachiti tichazopfuma nawo zvakandofuma zvaiti gwa pachiribe kana chibodzi wakutoitawo kutambisiwa tsotsa sesu. Idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera sei. Makambani akaita sana Zesa kureketa kuno ari kuramba akatsika madziro ari kuda kumbomora iro rusari. Izvezvi wari kureketa kuti tati takutambira maZiG kuti mutenge magetsi enyu. Kwai izvezvi tikundotambira mayusa chete. Ubva waziva kuti paribe chizvino. Wamwe wangu wati rekai tichinje kayusa tiise muekokeshi tikone kugoboya magetsi. Kutogwa nayo idi wakutoita kutambisiwa tsotsa chaiko nokutoti izvezvi unotogara murima uribe magetsi mari irimo muekokeshimo asi kuti utenge paribe chiripo. Weekokeshi wakati aiwa tapedza isu takutomirira kuti muchiise mari dzenyu tidzizige dzirimo kuno maZiG nomazigana aribe anoziva kuti ari kutekaidziwa sei. Apawo Zesa ndowabva watsika madziro zvawo kuti kanzuro yekwamurehwa yakatoti takumbomira izvezvi kusvikira vanhu wakona kuzopedza kuita zvokuti tikone kutambira mari yomaZiG tikutambira pamari tikundotambira mayusa chete. Imi pakaita kunyangariwa. Ukaona nemakanzuru chaiwo kumbomira kutambira mari nomudiro waari kuita mari waziva kuti paribe chizvino. Izvozvi zvakafita kunyudza vanhu vazhinji chaizvo nokutoti panenge pakanyangara. Wozinara ndo wanenge wari pamberi wabva wandoti takutoti izvezvi bhadharai maZiGyo. Tiri kuti ZiG ribodzi kuita mabhondi 2,500 2500 asi
kana uri kuda kutenga mutero wako mutero uri kutandira pamadhora 20 okuAmerica kana kuti mazigi 240 270 zig pachirungu ipapo pakaita kunyangariwa. Asi rekai tigoona kuti vanozvipedza zvakadini ipapo. Wakuru wehurumende waribe chavanoziva kuita chinoita kunakira vanhu. Muitiro wavo uriba anogwisisa kuti vanenge vachimbofungei kana kuti zvinenge zvida kumbotekaidziwa sei. Kureketa kuno wabasa wese vanhu wese vanobhadha vanhu hurumende paribe zvimwe zvareketiwa, asi wana sabhuku nana mambo nana hedhimeni ndo wapuwa mari. Izvezvo ana sabhuku wabisiwa kubva mumadhora 60 kuenda kumadhora 120 kuita kupetiwa kairi. Varume zvavo wabiyedu zvavo idi kuita kujakayo marema. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Asi izvozvi zvichaita kuwazvimbira chaiko rimwe gore. Rekai tigoramba takaringa. Gurukota rinoringa nozvo magetsi nomwoto kwaizvo zvirareketa kuti taakutombotsvaka imwe mari yekuti tikone kunhadzirisa gwenya ropahwange. Gwenya rokutanda kusvikira kuchitanhatu okudhara kuti akone pokare kuburitsa magetsi 7 na8 kwai wari kuita tusvinu, asi yokutanda kusvikira anga aripo aya tikutomboatsvakira mari. Kureketa kuti wakuda kukweretapo kare peno rimwe bhiriyoni idina yawe. Heno mabi angu kuti zvinombotekaira sei ipapo. Ticharamba hedu takandoringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. Bazi rinoringa nozvosavhira nodzimwe nyika rareketa iro kuti rambomira zvese zvekunzi kwai vanhu vanenge vachida kuti mapepa yavo anzi ndeechokwadi vari kunze kwenyikaku kwai izvezvi takambozviisa pasaiti takamirira kuti ZiG itange yapinda. Kuna upenyu hwevanhu hotomira ndo panotangira nyaya yeshimanjamubudu paya nokutoti vamwe vanenge watopita kumanikidziwa chaiko kuti zviite ubva anzi izvi zviri kuoneka izvi ototi aiwa ndinokupai kadiki ndinokupaiwo pakati ubva anzi alright chindipa ndokuitira. Ndo matandira anoita nyaya dzeshimanjamubudu ipapa. Mapfene aya aidi paribe chizvino. Vanoramba vachindoita kuringa kuti voita sei kuti vanhu vako vamoriwe. Kumoriwa chaiko kunge mukoko wonyuchi idi zvakaita kuoma chaiko. Wozimuseki waburitsa izvezvi kuti vanhu wachanyora pakati pogore pano wachanyora mazuva api nenguva dzipi nokudidi timetable pachirungu. Rekai tigoona izvezvi kuti zvinenge zvichitekaira sei. Asi wareketa kuti vanhu ngavaende koringa nokuti mapepa yavo anzi akachena chere zvanyoriwa mazita chaizvo sezvazviri kana kuti zvaitiwa zvokanganisiwa. Kana paino zvakanganisiwa vanobva vaita kunhadzirisa kuti zviite zvisvinu. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei. Tikuramba takaringa ipapo. Mumwe mubvanano midzi yache iri kweduno kwamutoko kwakativhu kativhu agoreketa kuti ndichapuwa dhigiri rokuremekedziwa nonyaya yokumirira kwache wabvana kuti wafundzisiwe nochikoro chofundo yepamusoro choBradford University. Mubvanayo ane makore 25 basi asi ari kuita tusvinu kunyika yongirandi iyi tikuti makorokoto kwedu. Wanoringano zvogoridhe weFidelity wakareketa wakatoti ivo wendo huno kubva munandira kusvikira mwedzi wapfuurayu wakaendesiwa goridhe rinoita matani 6 tons pachirungu. Apa mugore ra2023 kwai pakange paisiwa matani anosvika 30, asi mugore ra2022 matani akaendesiwa kugoridheko anosvika 35 35 tons pachirungu. Ndopamunotoona kutoti nyika yedu yakaita kutakura idi. Hino kuti zvinombotekaira hano papi rinondoramba richindobiwa nguva dzese zvinotirwadza. Apa kepe yanzi iyo inofanira kuenda komisa
kumisiwa pamberi pomhosva yokuti vanhu vayo vakaenda kopinda munhandare paitambiwa nechikwata choFC Platinum. Rekai tione kuti vanoibuda chere iyoyi. Iye Farai Jere agoda kunyepera kuti kwai muchatopuwa mutongo ini ndopindira ba. Wakuru wagoreketa kuti nyoka huru inozviruma. Rekai tigoona ipapo kuti zvinoperera papi. Ko chikwata chonja cheka anozivawo zvaanoita. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Ipapa tikaringadzirika pasi rese IEC yomuSouth Africa inotekedza sarudzo yadzva yajiwa nonyaya yakaendesa kudare redzimhosva naZuma kuti Zuma arambidziwe kupinda musarudzo, asi dare rati zvakaitiwa ipapo paribe chisvino uyu Zuma ari kupinda, rekai Zuma apinde. Kuno heno kuti wachaita sei, ticharamba edu takandolinga kwazvinoperera. Apa iro dare guruguru munyika remuSouth Africa kwaipa paranangidziwa kuti vanenge vakuita zvavo zvokutamba chaiko vachitadza kuita basa ravo chairo, nokuti gore rino paribe kana mutongo mubodzi waunza kudare kuti mutongo yese yawaifanira yenyaya dzavakatetekera kare inge ichibuditsiwa. Paita kunyangara apawo iyo Judicial Service Commission yemuSouth Africa kwai izvezvi iribe kuendesa mazita mana ainofanira kuendesa kuti paita anotsiwa kuita ndiye mutongi mukuru sozviri pabumbiro romutemo. Kwai yakanga yatsvaka vanhu vana pawana wobva paita mubodzi akanzi uyo anokodzera bawe kwakuita zvokuendesa ipapo. Saka kuno wabva wati taita kumbomira kuti timbotanga taboya pokare mumwe munhu wochina kuti tikone kuendesa, nekuti tobvumiwa ba kuendesa vamwe vanhu wari wakashota. Nyika dzokumadokazuva kwaAfrica dzakutoreketa idzodzi kutoti kupambiwa kuti takaita noFrance takuchichinja maitiro manji kureketa kuno tochinja mari kubva mari yoFranc yavari kusenzesa woita imwe. Rekai tigoona ipapa kuti zvinombotekaira sei. Vanozvikona chere heno tikundoipa kuti vanoita zviri kuitiwa kwedu kuno zvokuramba vanhu vachindoita kukanyanisa zvinhu makore 10 mari 9 paribe chizvinhu chaicho. KuNigeria kwaizvezvi vanhu vayo vanotamba bhora vanosvika makore ari pasi po15 kwai varambidziwa kuenda kunyika yoSpain paribe zvikonzero zvapuwa zvinotorwadza. Ndo zvatinoreketa izvi kuti nyika dzinozotijairira mani, dzinozotijairira chaiko. Apa kurama mabasa kuri kuitiwa nana chiremba kunyika yoKenya kwai kuramba kuchitoenderera. Kana padaripo waziva kuti paita kunyangariwa anoididi zvakareketiwa nevakuru zviya kuti pai panohwisana nzou ufa ndo hunokuwara nokutsokodzehwa. Taita kukwana chaiko. Rekai tione kuti zvinombopera zvakaita sei, ticharamba hedu takaringa. Apa nyasi kureketa kuno chikwata choArsenal muri kuziva zvachiri kuitiwa ka. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei, tinenge takaringa hedu tichikunyepa ipo zvinenge zviri kuitika. Asi kwanyasi ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.